ndinotenda vaShemarians nediscussion yataita nemastory time uyezve nekuzondiita sei kuzondisponza unge ndiri pano. Thank you. Ndiri kutadza kuzonyaza kugwada mabhasi asi thank you. Aiwa uri kufara. Aiwa zvakana. Aiwa ndiri kufara. Mine ndingofamba ndivafambire 2 seconds ndiri kufara zvisingamboiti. Anditi. Ndiri kufara. Ndikufarisisa. Saka ndakakochekera mucheni uyu wese zvese kubva mumusoro kusvika mukushoka maShemarians ende. Thank you. Thank you. Hey people, saka nasi is Saturday, day rangu rekunodla mapidhlongo. Ndandingokuratidzaiwo kuti ndiko kanhu kandine ndakarovererawo muzuva ranhasi. Ndichidla mapidhlongo. Thank you everyone who supported me, and this is the dress that I managed to get for my lunch. Ndiriko zvangu nhasi ndichizvida, nhasi ndinozvitaka. Tiriko tinongotenda kuti maybe linyatsobuda rakanyatsa kundifita zvakanaka. Saka kabhegi kacho ako katineti nako hameno kuti zvichabuda zvakanaka here. Zvuma zvachoni negogren dzacho. Ona manje tine zvakare maski inenge ichifitana nejujeti yangu. Aiwa ndinotenda singamboiti. I am so excited and I can't wait kukuradzai ndava kupi, ndava kuhotel ndichidla ndichifara. Guys, ndiri kufara zisingamboiti. Maiwe dai uchimboziva mufaro wandinauka ndikuita kuta kupopomba nemafaro usingamboiti. Guys, thank you everyone, thank you very much. So nangoni kukuradzai dress nezvandine ndakapfeka nhasi. Ndichange ndichikuradzai zvakare kumberi kuti chii chinenge chiitika kusvika tasvika pahotel pedu takudya. But right, ndo zvacho zvese zvatinenge takapfeka muzuva ranhasi. Ndanyanya kufarira zvangu dress jujeti rangu iro. Ndarifarira nebheke racho nezvuma zvacho zvese. Thank you. So ndakumboitwa makeup yangu guys. Not I don't need it nhasi kana ndakunyasa kutsenga. Iwe ndiri queen. Nanondiona nhasi kana ndichistep inenge ikachinja. Unogona avantondiona noregrei. Ndoita makeup naGloria. Gloria ndiri kundiita makeup. Gloria akakurirawo muna 46 but anoita zvemakeup. Saka ndiye auya kuzondiita but akugara kumusoro. Hey people, so nasi ndina washi ndiye date yangu nasi. So yeah, washi good to you. Hello. Yes, just long naga. Nasuti washanaka. Guys, don't judge sanguine. Asi ndakuzodya ndichitenda maShemarians ese akandisponsor kunge ndiri panapa. Thank you very much. Dei panga pasina maShemarians, dei pasina jujeti, dei panga pasina maShemarians, dei pasina zvamuri kuona right now. Uyezve ingadei ndisina kumira panapa ndakapfeka jujeti rangu rakanaka kudai. Wow. Ndichidla nhasi ndichidla ndiri pano. So I cannot wait kuti nditange kudla. Nhasi uri kungoda kuvadyira chete. Ndinoda kungodya bhonzo. Aiwa zvakanaka ende wakachena wena. Thank you. Wow, saka uri kuti maShemarians akaita zvese izvi. maShemarians hapana kana chako. Hapana hapo. Ndinotenda maShemarians
nediscussion yataita nemastory time uyezve nekuzondiita sei kuzondisponza unge ndiri pano. Thank you. Ndiri kutadza kuzonyaza kugwada mabasa asi thank you. Aiwa uri kufara. Aiwa zvakanaka. Aiwa ndiri kufara. Mine ndingofamba ndivafambire 2 seconds ndiri kufara zvisingamboiti. Anditi Ndiri kufara. Aiwa ndiri kufarisisa. Saka ndakakochekera mucheni uyu wese zvese kubva mumusoro kusvika mukushoka maShemarians ende thank you. I can't wait, guys. Let's put up the stuff from Sekatao, isn't it? Yes. This is beautiful, guys, and Duranima. In India, so that I next crash and fun get any panel. I don't wish to say, man. Then we so spend the Chichirapan. You high table palace in Washington. So the table I chose is this one. So let me just address even I date a different person. I didn't choose City Washington because I felt like, you know what, let me just avoid drama, let me go with my brother because it was what I'm not say you are not twister. So can up do table bedu but I Washington. So yeah, Samira food doing here and now. So yeah. I don't know mafuke nayo kama ndio zomtino baba sei mimi mtindoji mimi pamoja pamoja chi ndichichi saka zvizo uri kudya mutombo zikuti chini wangu odo vayembe yangu iri manje kwenye necklace yangu zvozoita sei or maybe pauipa makumbo exactly makumbo anditi yeah kandise makumbo so pachakupa makumbo saka ungomfunyira ne ungamfunyira mukapeni ndizvo zvozvikaita iri Jimbo testa changu testa uko tuachire zvipuna zvambasa izvo zvakaoma chii chocho zvizvi newe chii chocho kari kuvavirira zo ndizvina kukanzwisisa ini chii chocho chireizvi hanako zviri kunaka ndofana kuita hafu hafu yako apa ini hafu yako apa ndipo ndinzwe zvacho ndindakuodhera unogoda kutaura ndipo ime ndirondise nangu zvimwe chindiroda kutesta izvozvi nekuti hapo hapo ndaita kuti nyama ndakuda zviri different kuti tichava supu ndichisa yangu imene tisa
Usasanganisa ndisini ngapasenti. Todi. Chipunu chuchu chirapo. Yeus não digiri. Tango distance não distance. Não não tango. Mas tem mataura. Tirani. Vou esperar beans. Vou limpar de teste. Zibuni sapira. Ndipo zibuni. Zvisita shandisa. Imwe yacho iyo rabi. Kuzo dresi. Na majibu. Iwan pakula. Dok pakula. Nuza pai. So ngozviona kuti tikunakirwa kudangwa namapresa suvatanga rechiyani kati dando anga riri dhingi tasinofanira kuisa dhingi muzvikafu zvere chikafu chese chinguva kudachiwangu guys ndozvinoti kudya kunakirwa kana ndirakunywa kuti afuke knife ndiri kubata neruoko thank you zvakare mashemarians nozvitenda tinambeti tini ndikudya nyama ndikutotsenga mukati mehotera andipamundorla neruoko ndinezonaka ndinyanozanaka neuku icecream inanga ndakapesa kudya icecream kare kare Ndinotoya kwaice-cream ngoko afuna ini. Zvakasipunza neimwe tebhuru ndinodya nekekera nepoko Andika. Frozen guy. last spoon yangu yanasi thank you all Shemarians ndinotenda sina bhuti ndakaenda kuta ndapedza iko zvinhu zvangu ndakwenda kumba thank you very much handisi kuti ndogwada mabhasikiri kana kuti ndoita sei asi ndozvitenda avatari handasodyawo ndichifefeterwa ndiri pachikora pano handisi maita basa ndokutenda nesapoti yenyu ndokutenda nerudo rwenyu rwakadzama dzama dzama dai manga musirimi dai nhasi pamwe dai ndisi kutomborya strawberry dai manga musirimi dai nhasi nasi ndizvo kuti inonzi chinyamaitare imwe yacho chinenge chikuku chinenge chini izvozvo zvese izvozvo handadai ndazvirya nedzimwe saladhi dzadzine zvibhorabhora kudadai ndisina kudzirya asi ndokutenda zvisingamboiti keep supporting Sharon keep supporting Shema